ndiremekedze vakandikoka pano ndikabvunza vakuru vangu vakati amen amen amen. General Secretary Juru ndinoda kukuremekedza. Hazvina kunditorera nguva kuti nyangwe basa rakawanda kuti ndibvume kuti hongu Saturday 18 November ndinenge ndinemi ndiri pakati penyu ndichikomborera. Regai nditembe zvikuru Sanzo Archbishop Mutuma Paulos Mwaja, Bishop Edward Ngoni Mwaja, Bishop Alfred Kushamisa Mwaja, Bishop James Mwaja. Ndinonzwa kusimudzirwa nekuti chechi inomira nenyika yayo, inomira nenyika dzeAfrica. Ndinoda kuremekedza ndingadaro muchizosiya vamwe asi mundiregerere. Zvakakosha saminister weinformation, publicity and broadcasting services vekutanga vatinoti the pioneer diplomats of Zimbabwe mufunge. Saka nyaya dzeprotocol Zimbabwe ichisununguka 1980 ndisu vekutanga kutuma kunze kwenyika kunomiririra Zimbabwe. Takatanga nekuBrussels, Belgium, kuEurope, tikabva tikaenda kuAmerica, vanoziva tikazonomirira kuChina. Saka nyaya dzeprotocol ndinenge tidzikoshesa zvikuru asi handina kunge ndachibonyora wandanzwa. Regai nditende zvikuru kune machurch leaders aripo. Ndanzwa pana chairman Bishop Tafa Elson, ndinokuremekedzai. Then Bishop Javange variyo secretary for publicity, ndinokuremekedzai zvikuru. Bishop Leonard Mukumba, ndanzwa kuti ndo host wedu kuno, ndinoda kukuremekedzai zvikuru ndichiti basa rechechi ino rirambe richienderera mberi, rinosimbisa Zimbabwe, rinosimbisa hurumende. Regai ndiremekedze Bishop Chome, variyo head of Holy Communion, ndinoda kukuremekedzai zvikuru. Bishop Tekeshe, host Bishop Zvakare, ndinoda kukuremekedzai. Elder Chisango, ndinoda kukuremekedzai zvikuru. Imwe ndafara mukati umo ndichiona vatakatsika ivhu ravo vari pano. Chief Gandira, ndinoda kukutendai mambo. Zimbabwe inotungamirirwa naBaba Emerson Damudzo Mnangagwa inoda kuti chechi nematraditional leaders tofamba tese nehurumende. Sabhuku weNduma, ndinoda kukuremekedzai zvikuru. Regai nditi haisi nguva yangu yekutanga kuuya pachechi pano, ndakambouyazve. Saka ndinoda kukutendai nerudo rwenyu semwana wenyu. Ndinodzvarwa paZimunya, paGombakomba to be precise. Ndiri mwana akaenda kuchikoro kuchimani kaive kumusha kwamai vangu. Saka baba vafa, ndakanzi enda unochengetwa naana sekuru. Saka ndaenda kusikuru kuya kwaMutambara, ndakaita form 1, form 2, form 3. Mweya uya wekuda kusunungura nyika ndokupinda mandiri. Ndakasiya nevamwe vana vakawanda takanorwira
tinokurudzira kuti chechi dzedu dzevanhu vatema dzinamate dzakasununguka, kuti munhu wese anamate akasununguka. Ndinoda kutenda kuti iyi chechi ndinouya pano ndiri emotional about it. Iyi chechi yaramba yakamira natinoti principles and values of munhu mutema. Inosimudzira vatungamiriri, inonamatira vatungamiriri, nekuti vatungamiriri vanobva kuna Mwari. Ivo mutumwa Paurosi Mazha, nyika yeZimbabwe ichazoramba ichingoti makorokoto baba, munogona baba. Basa ravo rekusimudzira nyika rinaonekwa zuva nezuva. Ndauya pano ndiri Minister of Information Publicity Broadcasting Service, spokesperson wehurumende, kukoshesa kundinzwa kuinvaita pamakaita hurumende. Baba President wedu Mnangagwa vanodada zvikuru nebasa rinoitwa nemutumwa Paurosi Mazha nechechi yake yakabatana pamwechete nemhuri. Vakagona kudzidzisa kwakanaka. Inini baba kumba kwangu vanovaziva Ambassador Mutsonga vakabva paUniversity of Rhodesia vachienda kuhondo nemwanakomana wababa Paurosi Mutsonga. Kuratidza kuti nyaya yekukoshesa kuzvisunungura, nyaya yekukoshesa kuti munhu mutema munhu, nyaya yekukoshesa kuti tinoda kunamata takasununguka, vakatanga kuidzidzisa kare. Naizvozvo pane chatinoti muchirungu legacy yababa mutumwa, as we celebrate 103 years of him. Inofanirwa kuengeserwa pamberi. Hurumende inotungamirirwa na President Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa inoda vana veZimbabwe vachifamba pamwe chete vakabatana hote kote. Tinokumbirisa kuti church ino yabva kure, yasimudzira mweya yedu, yasimudzira mweya yakawanda. Basa guru ramunoita rinoonekwa ngarirambe richemerera mberi. Regai ndingoti taurei zvishoma. Ndakanaka namema nezvandinoda kuti nditaure zvakanyorwa. Afrika yedu ndinoda kuramba ndichingokutendai vapostori vepamazha. Ndinoda kukutendai nekukoka. Ini ndakamirira hurumende yenyu inokudai inokuremekedzai. Kusvika pano paungano yenyu tsvene inoyera panzvimbo pano paMapembe Shrine muno maodzi. Chokwadi ndinonzwa kutonhorerwa zvikuru nekunge ndiri mukati megungano guru rakadai. Uyewo neuwepo hwaArchbishop
Mwazha avatungamidza pano nhasi nekuda kwezuva guru ravo rekuberekwa. Totipinda kuti that's a significant hallmark in the history of Archbishop Paul Mwazha of Africa and the African Apostolic Church. Mese. His calling and anointing is without question one of the most remarkable events in contemporary times. Hamuna mwana wa muZimbabwe, hamuna mwana wa Afrika asingazivi mutumwa Paulos Mwazha. As such, the historical account of his birth ndakaudzwawo kuti akazvarwa sei, and life is worth telling and retelling. Tinoda kuramba tichitaura kwaakabva mutumwa wedu, mazarigwa akaitwa, nokuti tinoda kuti future generations dzirambe dzichitenda, dzichita appreciate kuti pane vanhu vatakapiwa munyika medu, pane chipo chekusimudzira mweya yevamwe vanhu. Chechi torega kufara nayo tinenge tisingazivi zvatinenge tichiita. Yazara Afrika yese. And then the rest of the world. Pakuti ndisi vana veZimbabwe, ndisi vanozvara mapostori anosvika kwese iko. Vakomana we hera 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 hera.